Chamisa wakasara ku MDC kuya wakazoti nene ndo isiyawo muruzvizwa ipapo obva abuda Chamisa waya kuti nene ndo di dosiya obva atora vanhu vakatora kubva kwaari ndiye akatora vanhu vakawanda vanga vari ku MDC onotanga party new one inopfeka zveyelo inozi CCC ndatingati bhuye kumberi kuti muzive kuti kwaane party yakadi yakadaro ichange iripo yona party yoyo ichiuyawo konyengererawo machi ino hazvizi kushata tinenge ichiti iri kunyengera tiri kunyengera isatotanga kuuya handiti mazvona ino ha yakanonoka handizvoo MCA pati yevanhu MCA pataikura tichitsvagawo vasikana kusekendari waikwanisa kunyorerwa tsamba yangu kuti ndaane mukomana wangu taizwa wanyora yangu youya yopindwa kuti ah sorry mukoma ndaane chi ndaane mukomana wangu hapana pawaidekaane musikana waiita kuti